Makadi muri yeZimbabwe kufara kusangana muchirongwa chedu across the border. Zita ndinoitwa Dumisani Mulambo Mafanise. Last week takaona comment section yenyu yechichema chema kuti episode yamati unzira yakati dzikirei. Tinoda kukuzivisai kuti nerimwe rezuva takasangana netsaona tikabirwa equipment yataishandisa kushuta. Saka parizvinezvi ndofunga even quality muri kuiona kuti haina kufanana nequality yataimbokupai. Makamera edu nemamwe maequipment akabiwa, takahijackwa zvinhu zvikatorwa. Asi hatizomborambi kukupakurirai chirongwa chamunofarira, but parizvino tirimboshandisa edu foni techizama kuunganidza tumari kuti tikwanise kutenga imwe kamera. Padiki padiki tinosvika. Binikidzo redu nderekuti tikwanise kubatsirana nevana veZimbabwe. Vazhinji vari kuuya kuchirongwa chinechi vari kuwana rubatsiro kuma inbox kwavo. Vamwe vari kutumirwa dzimari dzekutanga something, vamwe vari kutoreswa mapasipoti, vamwe vari kudedzwa kumabasa nekuda kwechirongwa chino. Saka tinotenda Mwari pakuti tiri kutobatsirawo community yeZimbabwe. So hatingamiri chirongwa chedu kuti tiende mberi nekuda kwekuti pane zvatorwa kwatiri. Tinoshuvira kuti dai Mwari atiropafadza tawana mari yekuti titenge makamera tiendere mberi nequality yatagara techikupai. Once again, Dumisani Mulambo Mafanise. Ngatipindei muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Aiwa musimudzi chimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse zvaunoona zvinoitika mumamure chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndakaiso andinangendirere chinorongwa nemando wanzile nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamuchasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzirodhi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport. Ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva ngatipindei muepisode yanhasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva ana mai vanga vari kuvaitesa musika ndobva vatozvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold. Mwakaita Makasimbirawo. tinosimba. Tripo yedu nesuwo takagwinya. Handitika. Zveshuwa. Akadi upenyu. Haiwa zvamaona taya takasimba upenyu hwawo uri nani. Handitika. Ya Tobonga. chokwadi. Kufara chaizvo kusangana nemi pachirongwa chedu chinonzi across the border. Apa patinenge tichitaura nevanhu vakasiyana siyana vanobva kwakasiyana siyana. Nhasi tingadoziva kuti pachirongwa pedu tiri kutaura nani ndimukoma. Aiwa nendafarawo bhuzi mavhidhiyo chindombaona mumaFacebook imomo nomumaYouTube muchipotsa ndakati angeiwanga ndiuye ikoko kwangu makazi Dumfuse ndakati ndombati timboonana. Ini nonzi Victor Simango ndichibvira kuChipingo kwe ndikwandobva. Alright, tinotenda nekuti tsigira zveshuwa. Aiwa. Asi tingati Victor akura sei? Aiwa kamukurira kandakaita ndakamuudza mukoma wangu kanosiriseni kanorwadza nesituation yandakabata nayo. Inini ndandiri munhu wekuti ndaigara kwagogo. Mai vangu munhu wakangofambawo then omitiswawo then orambiwawo kwangavarisana. Baba vacho handitodi tovaziva asi ivo vakazongorwa kumwe vachondisiya kwambuya ndowawandisiya ndichigara ikoko. Then ndichigara ikoko ndikwandaitendera chikoro achitumirawo mari zvokuti ndibhadhira chikoro kuita sei asi ipapo panga ndakuti nditarise kuendawo masekendari ndikwanise kuzonyorawo form 4 yangu. Form 1 mama yavo bhari
ashaya. Apa ndina munhu wekuti ndinaningirira stepfather niko kwandaigara, gogo wacho nasekuru anga atori munhu watodiwo kura asina mare. Ndipo akatotanga kuti amuzaya ndizvaunoona zvatopo situation. So ita dzimwe metsi dzakuti dzaonda kuti tidino tirarame because toziva makore kwakadzikira, asi unokwanisa kungotsvagawo magaichi uchishandiswa mapijob matogara imomo maiziva. Saka kutanga ipapo ndipo ndakaona kuti life ma1 ipapo ndakaona life ma1 ndipo ndakatanga kuita plan dzangu ipapo apo kuti ndoita sei, ndotanga kushanda magai nditobatanidzawo pasi padocherwa mvura, padozo zvidhina, padozo mapuwa anhu adoko aka nechimhanya ipapo apa nane 17 years zvekutori zvinhu zvacho zvanga zvakatooma but ndaitoshingirira semunhu wodedi kudai. Then apa nane shamwari yanga ndaitaura nayo yanga yakadi handaidzidza nayo yakatosiyawo chikoro nokuti family dzangu dzakadi dzakabatana maiziva yobva yawo John baba vacho aishanda kuno yakati chivhiki ndakati uno situation yamira so yakaipa panga ndiri pakaipa zvakanzi chii unetsika nei, ndakati acha mama angu akashaya izvo zvanitorina kana nebhurugwa chari kupfeka rutondinesa chari pamwiri because nhasi ndakana nebhurugwa racho. Ndikacha ndotonya magai bhurugwa ndotosona kutoemera kuti munhu aanika zvomumakanyi muzviziva zvemabuya umo munhu aanika bhurugwa ndotoemirira wakatohwandawo muchisango so rinase kuomerera kuti uye kuti kupfeka maiziva. Ipapo ndipo ndakaona life dziri kuuya. First akati don't worry iwo pune pabasi pandiri kushanda panatsvaga nemudhara chinodriver pari kuda assistance ngondifambe naye. Ndakati zvakadaro po wamama wandiniwo wachemawo newako waiziva. Ndakati alright rega ndiite plan ini nekamari kandinako zvakazi don't worry unayo unokwanisa kubhadhara but imwe chakupatadi ndasvika pane homucha rangu randiri rinoamisa vanhu anogara ndichitaura naro ndiro chakubata muchipinge. Homucha munhu uyayo unotora vanhu achiyambuka nawo kubhodha so tisu iko ikudi chipinge tomuti homucha munhu unonga aitora munhu asikazivi kwari kuenda chimusiya kwanenge achienda muri kupa understand ipapo ndizvo zvakaita mufedzi akati bo kana zvakadai zviri bo because situation irapa wamama ndingatofa chaiyo kauteta munhu wekutopenga kana street kids chaiyo because hapana way ndingaita hapana futi munhu anenge achemera sezvo kwakatozvarwawo mai wakatoberekawo vana vatiro vanototarisawo nefamily yavo nditoro hwanowo mulife yangu maiziva. Saka kutanga ipapo ndipo ndakati alright muchazindoribata sei zvakanzi aiwa mukomana enda mutown medu mutown rechipinge katsikwira uende muchimimo muchasangana naro then zvechi ndakatotaurana naro mucheroro zvishuwa ndakaita saizvozvo ndobva ndafonana naro mucheroro then obva asangana neni takatokonekera pabhazi ipapo kazimira pabhazi ramuzanzi waiziva ndava ndatosvika tisati tasvika kwese kuzoenda kokwira bhazi atazvinzwa tichakadzoka ipapo ndiri panzwisisa ngatimbodzokei pani pasina unatsondijekera amai vashaya manga mune makore mangani ipapo ndipo ndatoreva paya kuti nani 17 years vamandochengetwa nani apa ndanga ndagara ndichichengetwa nani kwambuya because mai vanga akaitawo vachifambifambiwo dzavo dzavaita zvekutiwo munhu unenge achikura anenge achinyengwa nakomana chidino kuzoti mwana mimba yapo munhu oramba muzviza zvidare. Saka ipapo pakatoipa because inini handitorina family nanhasi handitorina family. Saka kwagogo kwandaichengetwa mai atoronawo chimare kwanga ichigara achitounzwa ndichienda kuchikoro. Saka pakasheka zvinhu zvese zvakagara zvanga zvatodown. Ndikatoti hapana way apa sekuru wacho akura haashandiwo haatotarisawo ini wacho ne17 years ndipati ndizatopo muzaya kutoenda kumarikicho tsvagawo zvimari mapijob anonga ashaidzwa mapandareva nezvapo paya muri panzwa. Ndipo ndakatanga kuona kuti life dziri kuuya ipapo ndipo ndakatanga kubatanidza chimari chandairewa ndaibatanidza kuti ndikwanise kuti ndangoona basa ndodini ndoenda apa ndaitotaurawo nemushamwari yangu mukafoni yepa next door ndinototaura naye ndiwanga newhatsapp yanditorina ndifuna chadi handina. Ndipo ati awangu sachema uya John udini uya kuno pari pabasa pandiroshanda nyati unodriver iye panodi kana assistance wekuti afambe neni. Ndakati wadaro wadiwa ndichema mwana wamai because situation ndekuti family unotozva dzakadambuka mai ndaitotemba nawo ndo anoudza mashoko nezvakashata vatodini waenda washaya vaenda zvakazi ausawara ndoita se ndokuitira metsi pana homucha rangu roambusa vanhu iwo mari yawo inayo chakambobhadhara but imwe nchazopa ndakuno so mucherero wakati munosangana mutown. Saka iwo wakangoti musi wa15 kwira udi uye apa tatiri muna January maiziva tati titopinda 1 ndikati aiwa ndakangoja New Year's then ndoti ndita medzi dzacho so ndakabatanidza shuwa yakasvika nguwa tikatokwira tikaendosangana nemuchari zvakanaka akanigashira shuwa ende kwatoenda pabhazi ramuzanzi tikaingoenda ipapo then ndipinda mubhazi romuchari akatonifarirawo zvakatotengerawo chekula because kumba uko nechekula chacho chaitonetsa kuti ungabata chicho kuti mboya kuti ule chimari changa ndinacho ndakangoti an emergency ndoita se ndongozongokavhikwa mumaroti ndizvo zvanga zviripo. And veshuwa homuchari akandibata zvakanaka ndunyepa ndoshora takakwira takatokwira takatowanda bhosi homuchari anga tona nharo vakadzi vanga vari kuma5 nevakomana vanga vari kuma6 tikati abo tatopinda tisina tina mapasipoti
Homuchera tatokwira rati handi tatobaya paya tiri mubhazi tiri kufamba tasvika pabed bridge pedu paya baba tichisvika akanzi tichisvika paya akanzi vasina mapasipoti dzukai mudini muungane apa side apa tatodzuka paya tatoenda pachisaidi ipapo ausikaziri mhepo dzawabva nadzo kumusha kudzina dzakatotoberekwa takataka muziva zvakanzi mirikai apa titoburuka ipo tichimira ipapo zvakanzi teerai murume uyu ari kuenda side rock apa murume waitoda kutotambisiro kumvura apa tasikaziri murume itori guma maiziva and sure takamuteera pakafambiwa dunyepa panga pana mai vanga nechimwana chimucheche so mai vavo ndakazovazira tsitsi vanga vaneta ndakati aiwa mama rega ndidi ndashire mwana wenyu then ndumubatirei ndakabata mwana zvokuenda naye kusvika kumvura kuya ndakabata mwana iyeye pakuambusa ndipo pakatora guma mwana chiambusa then takuseri chibharani pachi mwana aisatauziva kuti munhu unoka utine dhiri rake nevanhu tingoti taseri kuchigwenzi so takangoona vanhu vachiti pachapacha ndakangapfeka mamaski apana munhu waiziva kuti wakamira sei ndakabata mwana uya zvakazi mare tatanga tosecha zvimatereranda zvanga titori nazvo because tatazobata zvimatereranda nehomuchakwedza kuti maseri mutenge chikafu zvakabva atorwa zvese paya chii chimwe chiri kuitika direction yakazoitika ipapo apa yakazonga yazondirwadza because vakadzi vaya vakazoiswa bonde maiziva ndiwo magumaguma vaya apa akapfeka mamasi apana munhu waiziva apa rigumaguma raita mukadzi wanga ndakabatira mwari ratifunga pamwe ndiri murume wacho but handiri mwana mudiki because 17 years mukadzi wanga ro chikurumbishana ndofunga rati mwana mhenu but takangoitira pasaidi pangu apa pana option takakumbwa mapanga ipapo utoona kuti situation irapa yakadi zvinhu zvakaoma and sure zvanga zvakaoma because zvaitozisa tsitsi apa first time kutenda South Africa mitauro dzinototaurwa hapana chandinotozwa sezvo munhu wokutoto unonga atoenda ibva mutsava zvine zvakaipa sure vakadzi vakatsinzaniswa mabonde ipapo takazobva ipapo munotoziva kuti munhu wanga wachinzwa bonde apa akabata mwana wake kuzotarisa naye kuna kutonetsa zvinonga kutonyara naye takasvika papo kuma8 dzanga dzichiuya because takatomborohwa mambama mukoma wangu inga riri vhidhio rakaitika ipapo maida kuziva tsitsi takarohwa mambama takarohwa apedza paya tirova mambama apedza ati hai imimi hodzi it's okay mwanaka imimi tachiziradzikwa pasi tazvikombwa nezvimeno zvimapanga nezvii because munhu wanga usikaoneka because wemutsawa unongototywa kuti kufa vakadzi anga tinawo wanga ndakabatira mwana uya wakutoiswa bonde ndokaitirwa pasaidi pangu sezvo wanga padhuze nemwana wake ndo wanga ndakabatira vakatoitwa vakadzi vaya apa takasvikepo zvekuma8 takazobva kuma3 am paya zvinhu zvacho zvanga zvakaipa mukoma ipapo tapedza ipapo tichizobva papo kuti takupinda kusangana nemunhu wedu uyu kusangana ikoko chii chaitika takangomuudza naye mutoziva takamuudza so wakangoti handizvemunjira zvinoitika zvamunjira zvapera munjira sezvo waitingoda mari kuti asvikise vanhu maiziva tisvika paya takangoti tiyambuka tiri pamesera mupaziva pane chigaraji chiripo tingoseri kwaivo tipa takasvika tichounganidzwa tisi togara panoima magonyeti so pasaidi pacho ipapo chibva taunganidzwa togara tiimirira bhazi redu raya kuti tidini tiende kumberi shuwa rakasvika ndipo takapinda tichopinda mubhazi muya ndipinda mubhazi muya sezvo inini ndagara angu ndakananga kwangu nemufesi uya ndakati ngandifone ndizoti zvakadii zvakamira sei kumberi sezvo ndisazopatisa muchindo kuda kuti foni ndakatanga kuti pamwe ichapinda udada umuchera udada ichapinda umuchera try shamwari yarodzima foni ipapo ndipo ndakaona kuti ma1 hapana ndangandoti situation chete chauya ipapo kana zvizo ndotonyepera kupenga nditoshaya saza remabhini ndakutoita izvozvo kana izvi ndinotofa nhasi ndofa bosi kwandabva kwacho zvinhu zvakadini zvakaoma ende hakuna munhu andingafonera futi kuti hama yangu yanozondibetsera zvinhu zvakaoma kudai hapana ndakatoona kuti medzi rapanze kutoti nditoita dzimwe medzi ipapo apa ndidai ndizobhuya homuchati titoti iwo rushamwari uroona munhu wako asudayira foni apa iwo wakwira wako nechikwereti totomubhadhirwa kumberi saka nyaya iri pano ndeyekuti ini chakupa munhu wangu waunoshandira iwo hawakubhadhari mari ndakambowirwa nemwoyo wekuti komana inini ndarwadziwa ndingati ndabva kuti zvinhu zvakaoma kumba apa mari chandipiwi pandakaona zvakangofanana selonga ini pachekula ndingai ndishingirire sezvo ndizvaataura shuwa takaenda takasvika mujoza medu buya tasvika mujoza tatoti po zvinhu zvakanaka ndio situation yatopo tatosvika paya tapinzwa mudzimba riya uone dzimba racho nemabatirwo ataizwa acho nechikafu chataipiwa chacho pamwe pacho waitochitama chikafu chacho wotoziva kunoko hakuna mai hakuna chii wotoona kuti upenyu chinhu zvinhu zvakadi zvakaoma tiri mudzimba imomo shuwa takagara 3 days dzacho newe waitoti urimo waitoti 3 years chaiyo 3 years because pamba pakaoma pachirwadziswa munhu tapedza ipapo 3 days dzakwana idzodzo wakanditi iwo Victor mango chidi chienda pune mufesi wangu uyu waunoda kuti uende nachi Rustenburg woshandira iye pamari yangu iya wakati ndoshandira 3 months saka pandakaenda nomufesi asaziva kuti basa riri kumberi patakasvika ikoko Rustenburg
ndipo patakazoona kuti fesiri kutoita zvefamara wanga nefamara yake kurima makovho muriwo chichi ndipo nevamwe vanhu vaitorima ipapo ndipo akati basa ripambapapo sezvo mabva kumba mumboida basa ndiro basa riri panapa mazuva zvebhoso nyota anombichi mari chatairi kugoina ipapo isadza maiziva taingorya sadza kupuwa sadza nemavheji nekudira sei zvimwe zviyazvi saka iyo tiri ipapo apo ndakashanda ndiunyepa ndakashanda tichitengesa mavheji nekudiridzira nekurimawo zvitoa vamwe chichi svika 3 months dzedze dzakwana pakanga pane festival ndakanda tojara nawo pona around iyoyo nditobvunza nezvebasa padzakakwana akati ndinoziva kuna mukoma wangu ari Joburg handichi oshanda ende basa racho ndikushanda chi mutavheni ndatoti apo zvinhu zvangu zvinonza zvaendeka navo vanhu vaitondidadira navo vakandikawadha kundisvikisa panhamo dzakadai vachazoonawo zvinhu zvangu zvaendeka sho ndakaenda ikoko Joburg ndasvika Joburg kwangu kuya watoti basa ndiro sho wakandigachira zvakanaka ndakatomboti mwawo nedrink angasisa ndambomwa ndakazoti izvozvi ndamujoni manje zvasiyana nepandakafamba pesi panditsaona sho ndakandapinda hadzina kupera mwedzi dzakawanda pakangoita 1 month yechi2 matsotsi achibva apinda akapinda akaridza chibhamu akaridza pfuti zvokuti ndakambotrya kuda kuti ndirwise but mutavheni ungari mutavheni mandakabva mufestival wandiconnectira namukoma wake aitonga ane tavheni Josa saka takatobva tine basa rekuti tupishikeyo akatondibatawo zvakanaka pandakasvika kutoti tavheni kutangisa ndiro angodzidzisawo zve 1 month pandakanditosara ndega ndikwanise kukavhika ndakutoshanda ndakuenda mberi matsotsi achibva tije alright pandakasvikira mutavheni vakomana vachibva vazoredza chibhamu vakomana vakaridza vari pashi yechibhamu ndakatozoti chibhamu chaiti warira chibhamu ndipo ndakatanga kuda kutombotyitidzirawo nekamwe kasimbi kanga kari padhoo ndakati kukukudhoo ndifunga kuti pamwe vanganzwa vakatyawo kuti kune munhu mukati umo wakatomiramirawo ndakazoachiridza chibhamu ndipo ndakatanga kuti yowe ndifunga kuti vanhu vangatese vangatobudawo vachimhanyawo kuti iye nyanda yeyo hakuna nemunhu wakabuda ndipo ndakati vanhu vemujoni vakomana mwoyo dzavo dzakashinga vakomana apa bhawa racho iroro tori papo pemunhu pajirawo remunhu hapana wakabuda svika vakomana vapinda vakatopinda mukati vakati tipe mari ndakati mari ndiyo amana ndatengesa zvibhosi vangu notora mari everyday vakatopinda kumari ikoko vakatora mari nefola vakatora zvizhinji zvavaidada zvinotengeseka nezvimweni vakatotengesa umwe wacho wanga akatonikomba pfuti ndakatobatira pfuti neroko 1 ndakati ndakatobata pfuti zvenharo zvokutoti naye wacho aitozviona kuti munhu anobata pfuti wakatotsama maiziva ipapo apa vaipedza kutora umwe wacho ndipakazouya nechipanga maiziva ndipakabva ndibaya pana pakandibaya kunoku pandakazoti banga rakutonyura iri kandi pandakaregera futi ndipandakaregera futi umwe wacho akati usadi usamupfuura sezvitayo kodi kungomutora zvinhu zvekufura munhu ani zvatafambira yakotora mari ngatiende ndipandakati mwari ariyo ndipandakaona kuti mwari ariko mwari bhozi apa shuwa ndatokomba kuti zvinhu zvangu ndimaomera zvakaita pakutodzimika kwelife yangu ndipandakazoona ipapo ndipo murwi wacho pakazoya ndomuudza nyaya yaitika akatiti basa rapera bhozi iye wanga itofunga kuti pamwe vanhu ndio atatounzwa kuti adini atomubira sezvo atoti musina chinhu wazviona pasina kwanichaitawo nemari andikakupa pane mari ndidi yandokupa basa radini rapera ipapo apa ndipo pakatanga kuuya dzimwe mhetse apa hakuna kwandinoziva hapana hama yandingati ndikafonera nefoni chanditorina ndipo ndakatanga mukoma wangu ipapo munhu kazi munhu unonyipira kupenga ka munhu unopenga unorwara amwe anotopenga kuti arwari bhozi iupenga nesituation zvino yakaoma maiziva ndipo ndakatoona zvinhu zvakaoma paya ndatopindawo mastriti kudaidai ndakatoonawo munhu kuziya nditomubvunza kuti baba inini ndakati lakinapo ndakatomura wanga wekuzimbudzi language yanga isikabudiswi sezvo mutoziva munhu achafundira unambofundira 1 day nekubata unofanira kumbotora mahours paya ndakangoda kutaura kachimwe ndakataura ndichitozoti amushona ndikati pakashata vangu ndichomudzawo maudzira ndamita pano mafambira ndakaita nemaponda andinoita akati aiwa handikumba kwangu todini tombogara ikoko then wozoita ndakakuonerawo basa woita something kana usikaonawo basa unongokuchengetawo wamai ndipo ndakaona kuti vanhu mashona amwe acho mwoyo dzavo dzakadini dzakabanaka avariyo avo vangaita kutsinya but vazhinji vacho isusu mazima tobetserana ndipo ndakaona mazima todi tinoyamurana mwedzi wakapera chandakagara pamba pake mabasa acho zviitogozhawo zvekuti zvinhu zvangu zvakaoma svika vazondionerawo pakanziwa pane kachigadheni kada kurohwa apo chienda wodini padigana munhu ndishuwa ndakaenda ipapo sezvo nekuti motoziva kuti mazimba totsanzisanzira vechirungu kuti munhu wake unyange wanyaperera pachikoro kuzasuku asi unenge wachikwanisa kuziva kuerenga nekuzwa kuti patarwa kuti ndakaenda ipapo ndikasvika ipapo yeshuwa ndikabatawo kabasa kandakabata ndichitotiwo kwandakasiya ndakazonga ndotorangarirawo kwandakasiya nasekuru akatichengetawa sezvo anga akuru hakuna munhu kwaibata-batawo ndaitotumirawo chimari nenono kuti ndibhadharire ndikwanise kudini kutengawo zvekudya ndikwanise kurarama sezvo ipapo ndakagara ndiunyepa ndichishanda ipapo then munhu yani wakatonichengetawo ndakamutowa kamari mukandinaka 200 thanks akati aiwa mari yako handidi chandongoda chandaida kukubetsera ndakati mwaita bhowa mama sezvo ake munhu une mwoyo wakadi wanga wakanaka ipapo ndakashanda
kusvika ndazofunga kuti pamwe ndidzoke kumba kuna ana sekuru anachengeta ndimboona ana sekuru kuti vakasaurawo sei vari kurarama sei. Sezvo ndakazoya kudzoka kumusha. Ndisvika kumusha kuya vakatondambira zvakanaka ndakati zvikaoneka grocery nechimari changa ndinacho ndakati tengawo ndikaita sei kumusha ikoko. Ndakatombogara zvo 2 months ndiri kumusha ikoko. Then chozoti anga ndichiuya back kuya kubasa. Ndipo ndakazoya kubasa ndakauya asi pandakauya ndifunga kuti basa raya ndichazonga ndizoshanda ndakangopindepo but zvanga zvakungozi emergency zvokuti hauna pekutangira ngori kubata-batawo zvokungodadai ijozi racho zvinhu zvacho nazvine zvinhu zvacho zvanga zvakati zvakatooma. Ndakazongoona pamwe pandakazongoona ndibate-bate ipapo pandakaona panondibate-bate ndingopiwa kuita vhiki pasondo rega ndipanopiwa mari but mari yanditonyorwa haitoshandi because i70 rand plus ndokhakuta nemari yandokwira ndokwira 10 rand kuenda 10 rand kuuya kudzoka 10 rand. Saka asi ngoti ndibhadhara rent asi nezvinhu zvacho zvakaoma zvokuti kana plan chaiyo kuti izvo ndingaita plan kuti ndiite business kana chii chacho chekuti ndikwanise kuona start yangu ndisina nazvo zvinhu hapatomborina nditori munhu wekutoti zvinhu zvacho zvakadini zvakatondiomera nejozi yacho izvozvo anditonawo mapepa zvinhu zvachona nemazuva anaya masungirwo ari kuza vanhu ende vanhu varosungwa zvekutodaro zvekutoti ukatobhaizika muna mujozi manditorum 2 minutes waenda and ndikaenda futi kuti ndasungwa wacho nondibvisira fine yacho kana unonitarisa kujeri kwacho patorina zvinhu zvacho zvakaomana nhasi zvichakatondibata chaizvo. Alright. Chainzwa nhoroondo yenyu Mungoma. Saka izvezvizvi mune makore mangani? Alright, izvo zvinobva makore andinawo 30 ndo makore andinawo. Mune 30 years. Nine 30 years. Saka makauya uJoni mune 17. Ndine 17. Izvezvi mane 30. Yeah. Kutaura kuti it's about 13 years. Yeah, exactly. Hamuna kutadza chokwadi. Zvinhu zvakaoma paitenderedzwa madhiri achiramba kumuka nanhasi akangooma. Zvinondingati kusekedza but ifilimu kuzvizisa zvinhu zvacho zvinorwadza. Saka amunazombofunga kuda kutora passport kana kuti munofungei nezvekutorawo passport? Aiwa, pfungwa dzanga dziripo asi nekuti mabasa acho mutowaziva kuti andataura kuti nanhasi uno kurarama chekudya chete and ndikakora kuti ndishande kumusha kwacho kwakadhakwa and ndakaenda nepassport kudzoka kwacho achadzoke ndatogarisika kumusha kwacho unoona kuri basa zvinhu zvakaoma kwedu kuno maindustry yekuti habhadhara anenge aikobhadhara chikafu grocery chi saka ushaipa kuti ndototi dai zvikaitawo ndikaonawo kuti panondibatawo mari inooneka shuwa mapepa anodikana because jona nacho rikusungwana kuti chikwanise kubatanidza ndikwanise kuti life andione kuti inoenda ipi. Zvinhu zvacho zvakaoma mukoma wangu. Asi mimi chii chamunoshuwira upenyu hwenyu kana kuti tomboti mawana mari nhasi chamunoti dai ndikabata mari ndoda kuita so. Aiwa, ipapo pandakatobva kumusha papo ndichitoti ndakatoona basa chete zvanga zviri muplanizi nandiri munhu wekuti nhasi kadoshandira mumwe munhu nandiri munhu ndakaona mari yangu ndikwanisa kuti ndikwanisa kuitawo business because kumusha kweduko mashopu anonetsa saka ndanga ndafunga kuti business rehembo vana vadiki kutangira kuna mapambazi mafuture kuendawo 17 years chichi nekuchangisawo grocery kuti vanhu vangu yokotenga pashopu padhuze zvinhu zvakarongeka zvinga chibva kuno kusouth because ndaida kuti ndite padhire passport ndite padhire kwambuka pamesera ndichiodha zvinhu zvangu chingotenderedza ndichidaro zvinhu zvangu zviende kumberi but nenyaya yekubudikidza kuti mabasa acho haasi kuoneka zvinhu kwazvo ndikutorama chekudya chete passport yacho haitoiti kuti ndingaenda kotora passport racho zvekuti nemunharaunda chaimo mandinogara chaimo vaonewo kuti kukosha kwaMwari because ndiri munhu wakasarira ndiri munhu ungotukwa kubudikidzawo nezvakaitwawo namai asi kwangu kusuda kwawo kuda kungotiwo mulife zvinhu zvinosangana nawo machallenji akadaro handingowaratidza kuti upenyu unochinja zvinhu zvinochinja munhu unokwanisa kuraita mudzika asi unokwanisa kungoambuka kana kuzoona munhu akumberi saka munhu asekwi that's why vakuru vakati seka murema wachi wafa sezvo ndaingoda kuti ndivachinjiro life ndikwanisa kuzowa kwaima ndikwanisa kuita sei kana zvichinge zvarongeka asi shuro yangu yanga iri mumwoyo mangu ininiwo shuro yangu ndiyekuti dai mari yaibatika zvayo ndikwanise kuti ndiite mukadzi wangu nekashopu kekuti ndikwanise kuti kuchinjawo nharaunda nekuti ndiraramisewo mhuri nekuraramisawo vangadai vachitambudzika kuti asasatengera kure zviri ndotengesawo zvegrocery twehembe ndichitokawo zvemapambazi kuti ndikwanise kuraramisa sezvo kuti munhu haana family ipapo family unenge atirawo mukadzi wangu pari izvo ndinoshuvira kuti dai ndairi babangu aikwanisa kuoneka chaiwo but handingati anooneka because handitowazivi because handitozivi kuti varipi handitozivi ndingori munhu saka ndototi pamwe family yangu handinozotsvaga ipapo ndochikazotitawo tangira ipapo kutirawo family yangu tienda kumberi chakangwanisa kungondibhira mai chokuti yoro kwasi mangu vachitobva atoshaya haana kutota kana 3 days chaidzo saka ndakatoona kuti zvanga zvine chirevo kuti neni nhasi unowa ndiri kubatikana nazvo.
because kurarama usina family is not good. Zvinhu zvekuti muraini mese unonga uri munhu ungoritaurwa nokungoti munhu wese wangofunga kukureya nekupomerwa mhosva because hauna mumiriri, zvinhu zvinenge zvitorwadza. Ungoti upenyu hausarudzwi ndizvazvo, asi ndongoshuwirawo kuti upenyu hwangu uchinjewo, ungoti chaiwa chikorobho chiwo huchi zvawangoimbaona nasoja love kuti vanhu vangoona kuti upenyu unongosanduka, hausatasira munhu pasi. Zvinhu zvinongokwanisa kuitika kuti ndakaonawo mare ndezvishuro yangu ndiri kushuwirawo kuti nharaunda yangu ndingochinja, ndiitirawo vanhu vanotitengawo kurewo help yekuti wakutengera padhuze. Alright. Saka imimi zita rababa munombobvira marodzwe? Aiwa, zita rababa handinganyepi, nezera ranga ndiri hapana chandakaudzwa. Chandakaudzwa ndechekuti iwo uri kwasi mangu haana kukwanisa kundiudza, sekuti makore acho dai akanga ari pamberi kuti dai anga ndaiziva kuti ndizvo chaizoitika kuti vachandisiya. Dai pamwe ndakabvunzisa zviseri ndakangoti musezve munhu handichiri naye ndiri kukura chadino chazoziva ndobva atoshaya. Saka kuti utange sekutaura kwawaita kuti utange shopu yekutanga mapambazi zvingada mari zvesezvo? Pamari yandirifunga kuti zvikanasa kuzoitawo kana mushanda mukubatanidza matotendedza nekushandawo, ndifunga kuti ndakabatidzwa kana ka10 ndombokaisa pamhiri ndichitry kuda kuodza kutendedzana kuti pamwe kangamuka ndozoona futi kangu, ndakaona futi kangu ka10 ndototangira ipapo kuti ndione kuti upenyu hwacho unoenda nepi, because pari zvinezvi handonyepa zvinhu zvacho vakandiomera. Kana muniti ka10 murevei? Nandireva kuti ndakaona ka10,000 kuti ndakasunganidzawo ndaisawo pamhiri ndombotenderedza nako ikako, then ndakazoonawo kamwe sezvo ne munhu ronga echishanda 10,000 rands. Ndiko andikutaura nezvako kuti ndakaona ka 10,000 rands. Imimi muupenyu hwenyu mari yamunoti makabata hombe kwamuri, yamunoti iyi ndakamboibata iyi yakandishamisa ndo hombe kwandiri, imari? Ini handingadi kunyepera mukoma wangu. Zvimwe zviro zvindatei kudini kutondiseka kana kuti ndiri kuseka, handisoseka ndirwadziwa because nditi mari yandakambobata hapana, because mari yacho ndeyekutoti unokwanisa kupiwa 800 pijob. Alright, mari yandakambobata chete inini sezvo semunhu wanga akaomerwa nekupiyawo nekuti unenge achishanda mapijob 3,000 ndo mari yandakambobata chaiyo yakazonikwanisa kuti ndiitewo medzi dzangu ndizokwanisa kuzomboenda futi kumbocheka nasekuru. Saizvozvi sekuru wenyu ari sei? Variko vakagwinya, vakatosimba nawo. Ndakatoti isai munamato dai zvakaita, isai munamato zviitewo kuti pamwe ndingabatawo zvinoenda mberi. Akati aiwa handikukanganwa, asi kungoti zvinhu zvakandiomerawo. Mataura imimi mukati amai venyu vakazoita vana ku-step family? Exactly. Nevamwe vana vakazoitwa ikoko munowirirana? Aiwa, ini sekutiwo ndiri munhu wekuti handina family, handiunyepa anhu aMwari, upenyu unorwadza. Pandiri ndinokuti munhu weshe ifamily yangu. Sezvo nemabatsiro andakaizwa nemunhu andakasangana naye muJoni, ndingowafarira vana kuti vange vauya padiri pedyo neni, but vana vacho ndoanotoreketa zvinhu zvinenge zvisiri zvokuti uyu haasi mwana wamudhara wedu, because uyu vana sadhiri kwawo family vachiininichi ine mari. Saka hapana ndingati ini ndingamanikidzawo kuti ndiwirirana nawo kana vana vasani, ndongomhanyawo nezvandinazvo zvitotorizvo ndingopoonawo ndide. Svikawo munhu kana Mwari ati andizarura musiwo ndozarurikawo, kana zvaramba hapana zvandingaitawo, sezvo ndizvinga zviri paground. Aiwa, totenda. Uye tovimba kuti mhuri yeZimbabwe yakaterera, yanga ichinzwawo nyaya yavo. Nderipi rimwe basa ramunogona imimi, ramunoti iri basa rakati ndikariwana here, hando kwangu chaiko chaiko? Aiwa, ini handingadi kunyepa hangu nenyaya namabasa. Basa randinokwanisa kugona, but kungoti zvinhu zvacho zvikuramba kubudidza nemari. Driving ndaingoitawo Zimbabwe but handisina license. Ndandiri munhu wongorumbawo nemotikari dzevanhu kuti wapihwa uzendopa pakati asi kutodrive chaiko kutopiwa mota izvo zvinodriva. Asi nawo yekuti iwo panapa idina kuti ndikwanisa kuonawo mari yekuti ndotora pepa rekuti ndizokwanisawo kuti ndakuerengwa zindadriva. Ndizvo zvandokwanisa kuti ndingati pandiri nechikoro chandakasvikira ndizvo zvandingakwanisa kuti ndibva ndoziva. Aiwa, totenda. Ingeri nguva yakanaka kusangana nemi muchirongwa chedu, muve nezuva rakanaka. Ndotendawo pandakatonzwawo kuti kuna Dumi Fuse, ndakati aiwa ngandiende ikoko Dumas Fuse. Ngoti mapronounce acho anonesa kuzobudisa iso kuchipiko. Ndikati ngandiende ikoko andizowo pamwe baba vangu vanga ndiziva, sezvo ini handizivi kuramba kuraparadzana kuti ndiri muchechi, handitozivi. Pamwe vangazivawo family yangu kana ingandiziva, then mai vangu ainzi Christina Chiko. Christina Chiko. Vaibva kupi?
patakabva ichakohwa but kwakaitira mimba yenyu iHarare Zengeza 4 ndikwataigara. Ndikwandakazvarirwa asi ndakangobva ndiri muchechi bvuzi Harare kwacho ndingadi unyepa ndakabva ndiri muchechi ndokwakamitisirwa ikoko and ndiko kune family yawo. Mune mapictures amai? Aiwa mapicture amai andunyepa pakashaya nefoni yacho ndotobvunzawo vamwe vari kuti hatina nanhasi unotorana mapicture acho handitozimbiroonepi kosisi kana hama dzamai dzamunoziva? Hapana neimwe zvayo ndakambotraya bcause ndaitoda mapicture awo kuti ndigare ndichivarangarirawo nezvakandisiwa ndiri nezvandari kuti mai dai mamuripo muchindoonawo nekundipangawo mazana. Sekuru avo magara nawo ndiani kuna mai? Sekuru ndo anobereka mai. But mbuya ava vamwe mbuya vona vana sekuru hando panobereka mai. Mbuya amai yakashayikira kuona uchakohwa ndiko akashayikira avangatowo mbuya step ndo akakwanisa kutorawo family yasekuru kuti vavagadzike chipinge ikoko but isusu family yedu iri Harare asi chipinge kwataugarawo tikagara kuti like tomboti imimi handiti marura umwe mukadzi obva mukondrod handitogara kwaMutare kune family kune stand iriko yasekuru hangu motobva ikoko so vana munozoona vana venyu munobereka ikoko nevazaya venyu vatove ikoko ndozvingori pamararamiro atakangoita iwawo. Saka baba vaamai vachitoripo? Havaripo zveshuwa ndo vandotochemedzana navo vachitonipangawo mazana kuti famba nzira yaitedeso. And havana information vanozivawo nezva? Aiwa havana. Chaanokwanisa kutokuudza ndechekuti zama kuti uitewo mhuri yako uchengetedzane zvakanaka rwendo rwakaitawo mai vako sezvo kuti zviro zvekuti zvinoitika usikafungiri and zviro zvinotoita zvinobhowa kana zvinosiririsa sezvo kuti mukukura nemukudai zvazvinoramba zviramba kupinda straight so ndizvo anongoita kuti tsvaga mhuri yako utangirewo life yako ipapo uchienda mberi because handingakunyeperi kuti une kwandoziva kune family yako. Saka ndakaona kuti zviro zvakaoma. Aiwa totenda muve nezuva rakanaka. Aiwa nini ndinotenda ndinongoti kune vese vanorarama upenyu wakadai newangu don't forgive up munototi ngenga wechingirirawo hatizivi zvichaita Mwari mberi. Ndatendawo neniwo. Mashoko makuru. Aiwa zvinotendwa mukomati. Kwaiva kutandara kwakanaka tiri muzuva ranhasi tine mukomana uyo ati anonzi ye Victor Dube Simango. Victor Simango uyo anobva kuChipinge ari kuti haazive baba wake asi baba wake ndewe kwaSimango. Amai vake ainzi Christine Chikowo. Kana kune anozivawo angava neinformation please nyorera kuinbox panhamba dziri kubuda pascreen. Once again zita Dumisani Mulambo Mafanise. Kana pane anoda kuisa ruoko towards our equipment kana pane anoda kuisa ruoko towards kumukomana anga ari painterview munongotibata panhamba idzodzi dziri pascreen. Musareni zvakanaka. Aiwa musimudzi chimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse zvaunoona zvinoitika chese chine miko yakaipa chishaye ziva. Unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so ndinangendirere chinorongwa nemhando wanizive nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamuchasimudza vamwe mukuru vandira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisinangana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi. saka ndangotaura kuti ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva vanga vari pavatesa musika ndobva vato nezvirawo tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecold